Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka vari panapo muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wangu wagara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, ndaita an interview makuseni iripo pachannel panapa. You can go and check it out with Gambakwe Media. Tichingosimbisa tichionesana kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei. Handiti kana usatoona interview iyoyo enda unoita sei unoiona wozvinzwira chiwega handitika. But pazoita vanhu vakawanda vanga vachitaura zvakasiyana siyana, ende mufana wangu anosapota musangano weZanu PF andibata akati aiwa ndagarisa ndisina kumboya paplatform, rega ndimbouya ndiudze vanhu manakiro akaita musangano ane chekufambisa chaanacho chaakatengerwa nemusangano. Ndachiona pavideo call, saka I'm going to play the recording. Mozvionerawo mega, mozvinzwirawo mega kuti aiwa hanzi musangano ndewe munhu wese. Yes, hello? Comrade. Muri sei comrade? Hapana, ndandambopinda meeting phone ndio yanga ichiringa. Alright. Madia? Hapana, zvise comrade. Kungodaro iri seiko nyika yeve nevayo. Comrade. Zvokutoti aiwa tunakiro. Waona nyowani andapinzira here sina maplates. Maya. Tarisai baba. Ewe. Sazoni zviri kutapira ka. Baba ndikunakiro pakadaro nditisiya Zanu. Ede. Ono fanisa sire kungotambona. Kasi chinhu chamunofanira pane zvinhu chamunofanira kungoziva kuti kutungamira kudi birth certificate kunodawo chikoro, waiziva? Saka vakakomplaina usina chikoro hapana chaunoita. Dzidza uone kuti wawane basa. Vanhu vanofanira kudzidza, mageto youth ari kuchema mabasa aya. Vanhu ngavadzidze, hazvisi zvemabirth izvi. Unoti une birth certificate uda kuwana. Vanhu mazuva ano vakutongoziva kuti kana une birth yazvokuita unotongofowo unongoshandawo reziya. Akasabo zvekuti reziya racho ruwanika here? Reziya racho ruwanika. Mari comrade. Hazviri kuwanika izvozvi tiri kugwero. Tanga tiri mukadoma kubva kwese kune mamaini ndio zvinoita kazvimabirth certificate unongopindawo mumaini ungopiwa shoma idzo. Pakaipa. Saka parufaya urufaya musangano muri kubatwa naisi. Tidunyeba. Munangagwa uchi. Ichokwadi. Uchi baba. Uchi baba. Waona pandi kugara baba munobatikana. Asi kungoti ndizvo ndozviripo panguva iyoyo. Aiwa, hapana munhu ari kuda kuzonzi asari kumashure. That's why tikuti mukana wokuvhurika kune munhu wese, waisi. Munhu wese takaenda kumberi, takaenda kumaguta. Aiwa. Ndizvozvo. Usazombofunga kuti kana une birth uchasara kumashure. Uchatishandira utokupawo sure. Ndachara nangu vanhu vangachiona interview makuseni, interview yandaita namudara Gambakwe. Sikanzi holiwe unenge unosapota opposition. Ndikati aiwa boys, sini iri ndere munhu wese. Ndinava ndabatewo mufanha wangu wemusangano anosapota musangano ari kutotaura kuti Mnangagwa uchi zvinhu zvake zviri kumufambira zviri kuendeka. Saka handina side randakarerekera kuti ndingava ndanzi uyu ndewenhingi ndewamonzora kana kuti ndewe chakati. Saka aiwa mufana wangu kana uchikona. Meno ndisingaziziva unosapota bato ripi kasi ndiro musangano izano pia. Zvisiri zvekuvanza zikana. Hanzi musangano kune hwani musangano. Tine hwani musangano. Mamwe esane
Zviri kunzi kumsangano hanzi anu chivhayo handiye auda kutwa vice president ichokwadi here izvozvo. Dzimwe dzisai nyaya dzekunyeba. Zvinhu zvedu zvinofamba negwara. That's why tichiti gwara. Vanofamba negwara remusangano. Gwara. Ende musangano unotangira kumasero. Handina comment nazvo zvayo ndezvekunyeba. Amen. Kasi isusu hatisi kuziva. Ende musangano unotangira kupi kumasero? Kumasero. Pasi. Tichikuda. Ndokwamunenge muri kana namai welu. Ndizvo kumasero. Alright, mukuru rega ndimbopinda muprogram ndokubata time. Ndaida ngobvunza kasati waenda kuti hapana kana zvamangatirongerawo here vechidiki apo mazuva ari kutera. Hazvitaike zvakati wandei programs ari kuitwa ende mazuva ano hatichabate vechidiki chete, takubata futi nemadzimai tisingasiye futi avo wakaremara vese munhu wese vese. Saka kune expo futi ichange ichiitwa kubhindura. Baba kuchidiwa munhu wese. Network yenyu comrade. Mawani. Alright, iri bo mozondifonera kana muchindinzwa tokontinya nerecording. Right, mangozvinzwira mega, mangozvionera mega, hanzi musangano hausi kusiya munhu kumashure. Musangano uri kutora munhu wese, hanzi vane mabirth certificate, vasina chikoro, vane chikoro, vakadzi, madzimai nevakaremara, vese vari kunzi uyai kumusangano, basa riende kumberi. Mangozvionera ndogara ndichitaura kuti panapa pachitubu ndepemunhu wese. Hapana kuti ndekwebato rakati kana bato rakati. Ukangouya nenyaya yako ine musoro uchitaurawo zvakanaka pamusoro pebato rako, tinongokupa platform woita sei wotaura zvaunoda. Ukangouyawo une maonero ako, tinongokupawo platform. Handitika hatishore munhu, hatituke munhu, hatiite sei, we respect and chedu kufambisa nawo. Handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, musakanganwe manheru. Tichange tiine live streaming yatinenge tichiita futi, tichikupai a daily update kunyaya dzinenge dzaswera dzichipisa, nyaya dzaswera dzichiita sei, dzichitenderera muzuva ranhasi. Handitika. Saka kana une nyaya yaunayo, ndibate namba dzangu ndodziri pasi apo. Handitika dziri kubuda pascreen. Toita sei tokurukura tofambira nyaya dzacho. Nyika. So thank you very much and thank you for watching. Thank you for supporting 0.5 Creative Studios.